Yasi ndini. Farai ndiani ndini. Prince Farai na Prince ndekwa Mabiziweni ndizo Pakangoverenga kunyika ndi Mabiziweni. Mabiziweni. Tangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti Tezvara vanoda madamages avo mombe 7 US $2,000. Vane mbuu dzako chitupa nemari yedare. Taura naStefan Misiasa achitaura kuna Farai naPrince Mabiziweni. Aripo here mwana wenyu? Haina. Ngao yedone. Abantu wapi ndimi? Chita mukuma wagare padhuze newe. Musaguma nemapendekete nemurora. Taura kuti Tezvara kuti zvakamira sei? Mimi tine mwana anonzani Simisiasi. Okay. Simisiasi aita nguva yakati rebei zvekuma 8 achigara nemurume wake wengi. Kubva vakatorana ndinawo chakati chekuti chandakabata ndite zvekupfuma yangu. Takazodineta kusvika kudare rino ndichinoti mukuacha ani munhu mudzimai zvikuratidza kuti mini kwangu haasvika kundionawo asi kumwe kwana takapomvura akudari kuita muzvipira ndakataita munyaya nekudai Wachiri wese? Vari wese. Ndikatipawo pfuma yangu zvindiitirawo zvakanaka. Ruri kutaurwa naTezvara. Miri dzakura. Kutaurwa naTezvara ndinzwa. Pfuma ndikuwara kutaka. Pfuma yawo ndinotora chaizvo. Saka pfuma yawo ndowake. Ndotaura kwandiri. Asi ndikabatanidzawo ndikawana pfuma yawo ndinowapa. Wanoona ungani? Ndinofo. Wese hawarota kuti usina chawambounzwawo ende wangotsvaga mukadzi ndozvazvo warwadza kaizvo. Ndakapendesa wangu wasoma panaendesa wangu sanaendesa pakakura. Munoendesa chii? Ndakapendesa wangu mari ndakaenda. Mari 450. Uchienda pachii? Ndaingode kutina zvatakamboneta zvakawanda vanakaenyuka kupa mukura. Muripo iyoyo iwe wakabviswa hausati waroora ibada go Iyo wadare kachana ndiri kuona kuti baba vanoda kunyatsobuda pachena. Tezvara vanyatsotaura zviri pachena zviri kuratidza kuti havana chavakapiwa. Iyo mari yaari kutaura 400 iyo zikutaura kwaita mutongi ndikutoona dziri mari dzekubhadhara mari yehwarewa dzisingabatanidzi zvepfuma. Tezvara wari kuda pfuma yavo ndo zvamuri kutaurirwa. Saka imi munoda kupindura mambo makajeka, musanzvenga banyaya iri pachena, mupindura mambo zvakanaka. Ine handina kunzvenga ndovanda ndichiri mukutsananguramo nyaya yemudzimai wechipiri kuti ndine mari yandiwayo handina mudzimai wechipiri wandina ndowandoda pajerepo papo ndiziva wangu ndogona kwawapa mukana kutsanangura mudzimai wechipiri akaonekwa sei ari mumusha here zvakafamba sei papfuma vanganisiramo ndiwo vari kutotsvagawo ndikatowana pfuma yavandoiita
chinokupa mazano kutoka zvemukazi wako kana kuti dai yake utezarada pfuma dzake wakabvisa muromo wekutotadza ndini mwana weibedzi auna kuroora angani 4 wakanyara nhako izvoti pfuma yose zvandikuiziva hangu isamayateza mambo handizivi kana ndisina kunzwa zvakanaka pamwe ndiri padhuze newindo ndanzwa kungaita zvayo wari kuti ndikuda madamages tikati pamwe murume nemukadzi wakadini wakaramba wari kuda pfuma here waruda madamages wari kudei pari kutiipa samwe waruda madamages tiri ipapapo awatezara chasakati waude madamages avo vari kuti mukwasha wangu haana chakamonipa pa8 years pedza ane umwe mukadzi mukwasha akati ana umwe mukadzi yeti mukadzi wacho ari panapapo sisi hakuna mainini rumbo ndikutambireni haurambidzwi kuita wakadzairi munomuhaurambidzwi kuita wakadzairi ichoizi yako saka aiwa kuti ukafunga kuti ndikaramba ndiriparabhosha wakuparabhosha ndimbotaurawo ini mwana uyu haana mukadzi ari papa chandiregerera pane nyaya dzawakaitirana mumashure dzazoburisa izvi uyu uyu ane mudzimai wake iye uyu ari kumuroromo ndishuwa mari yakaendesa 400 hatisi kuramba mati murora ane chi ane mudzimai wake ndati mwana wangu ane mudzimai wake muroromo ndiwo andinoziva izvi zvemagirlfriend awo izvi ndiye ari kuzi mukadzi nemuroromo asi mudzimai girlfriend ari kutaura haasi mumusha kwangu ndiye waitonetsana nekuti tizosvisana kure haasi mukadzi ari papa mawitness ari pamuzoti haasi mukadzi nima muri mainini hamudi mainini here uti hamudi mainini here ausina mukadzi wepiri here iwo ndo wari kumuraira anditi mukadzi wepiri hamudi kubatsirwa ndozvikwanisa pamusoro changamika nyaya iyi ndakaitarisa yakanaka step nyaya yedu yedu yekuti mudzimai kuti uya ane madzimai matatu kana mana imwe nyaya yauya nababa ndeyepfuma nai saka mubvunzo wedu isu wanga waida kudzoka mbichana pakuti ndofunga ndine pakurasika mbichana nekuti kurodza kunosiyana siyana indoziva kuti munhu akasvika mumusha medu achiuya kuzoti ndauyawo kuzofambira pano chekutanga tine patinonyorerana kuti tingangononge pari pakutoisa kana inonzi yemuripo hatina here chatinonyora meno vamwe marodzereni ini kwangu indakarodza vana vavatatu ndinototi ndikakuripisa kuti mapfekero akaita bhachi haana unifadza ndinobva ndanyora kuti ndamuripisa mari yemapfekero ake ebhachi ndinoinyora palist saka ndandiri kuti nkwasha ane list rekaunotezvaro ane pawakanyora list ende zvakaitika ripi tigone kuenda panyaya asati abvisa pauyu mutongi nyaya iri pano patingadai titopinda inyaya yemadamages awada mombe 7 neyes $2,000 yemadamages ikodzero yavo yemwana wayo machorwa haisi pfuma tapa matereji muzvare achati mwana wangu inini zvangu ngaatondipe zvangu zvinonzi zvangu madhemeji akutozvigamuchira kuti mwana wawo haasisina murume akuda kutobvisirwa dhemeji ndozvawatotarisana nazvo notowatoona kuti baba watosapotana baba wawo asi uyo atoda kuti mainini variyo baba watosapota kuti hakuna saka baba wavo vari kuda hawo twawo ndo twawoinga kuno kuti nowabatsiriwo kuti vapohwe twawo ava baba voenderana mberi neundururani wavo Ndika mambo nyaya iripo sezvayataurwa toenda kumadamages madamage edare ing'ombe 3 nembudzi 3
zvimwe izvi zvekuti tichazoda zvakati zvichazouya nemajazi ana baba ana mai zvichanyorwa, asi dzimwe mombe dziri kutaurwa dzakadai aiwa dzedare tinongogumira pane dare mombe 3 yababa yamai nemachorwa nembudzi 3 dzemasungiro ndopatinoguma takadaro mudare. Okay. Saka tarikuti zvinzikuruda madamages rora hatina kuti rapera ipapo kana kuti rabva randobviswa kunzi ndozvokupedzisira. Sekutaurwa kwazvaitwa ndinodaira kuti paakauya ne450 ari kutaura kuti akauya nayo makanyorerana kuti munoda rora rakati handiti kana kuti hamuna kuzopinda munhaurirano iyoyo. Hatina kuzosvika tasvika panhaurirano iyo nekuda kwekuti tinenge atizisha akaenda uya matsvakira ikuno andizvo kana wadzoka nedamage zedu tozotanga kuda kutaura saka kubva ipapo kusvika pasi asati saka pamusoro wadai ndine nyaya wacho nevanhu vaida handakada ndichinobvisa mari yomusha masoko tine patakanyorerana pane zvinhu zvange zvichidiwa pamari yatinge tinayo ngeri nzvimbo yekuipa zvimwe zvakangobvisa dzapera pa $450 asi musezvo zvakanyorwa lisi takazvitoa nekuzasi zvimwe zvatakanyora zviripo zvasai zvabviswa munobatsirana nakuda koyomusikana neudoyamuse mwana danga tiverengere kuti danga makawirirana chii nekuti munotetuta zverora chete zvana mafukidza dumbu matekenya ndebvu chii ndokwese kwakwaza pasika rutsambo dai munyaya yenyora wacho kawerenga zvinenge zvakanyora makugumira padamage chete ndozvaroda takagumira padamage tikati mozouya tozotaura zvamusina kuzoita handiti munyaya ndozvataura kuti tangokatikati tongoona zviripo zvamatizisa asi zvimwe zvese mochiuya totaura. Saka nhasi uno chatakuita since musati mataurirana takubvisisa mombe yababa yamai nemadamages uye nembudzi 3 dzekusungira handiti izvozvo tombomira takadaro then rutsambo hatisati hatina kupinda danga hatina kupinda nekuti hurumende mazuva iri kutaura kuti zvinhu izvozvo munofanira kuti muwirirane modi mubhadharana nekuwirirana kwamunenge madi manyorerana pasi kana musina kuzobhadharana ndo pamunoziva kuti takabvumirana nekuti tikamanikidza izvizvi kuti rora mukaenda kumakotsi anondonzi makawirirana here ndodzi hatina kuwirirana. Saka kuti tikubudise maproblems akawanda tobhadharisa madamages mombe yababa yamai yedanga dziri 3 nembudzi 3 handiti unozvibhadhara rini sekuna kutsvaga mumbongo ndipe zuva hanzi magirlfriends unawo akawanda kutsvaga ndikakazuva dare rinonyora pasi ndimhoshakasa dzasiva yamhosha izvizvi saka ndirikuda kuti totaziya kuti zviro zvatiri kutaura hatisi kutaura zviro zvinongozoenda bedzi chaizvo zvinofanira kuitika
baba waripo ndosaka niwadaidzwa kuti kana usakabhadhara iwewe tinototora kwababa ndozoita wadaidza ndotaka kutsvaga kana mombe yacho handizvajorina ndotaka kutsvaga saka ndikapaziva ndikazokundika every 3 months unenge uchibvisa mombe every 3 months mombe nembudzi dzemasungiro dzandakabvisa ndakabvisa mbudzi dzemasungiro kana akasungirawo ndizvozvo ngabvise mombe saka Tondere bantu kuti paita nguwa. Saka mombe imwe pa 3 months. Kana asina kubvisa mombe yekutanga pa 3 months, munova muchitaura kudare ronotora pana baba wacho mombe dzese dzada. Andi makosi enyu imari yekumunza kudare mupamwe batalita ni pamwe chete $85 ne $85 kana kuti mbudzi mbiri mombe nokutuchechi tokumbira dai kuti riwazivise kuti mombe kana iri mari okay i 350 then kana usina kubhadhara takuya kutora dziri 4 panenge pane dare ichazenge inozoedzerwa ipapo saka zviringano uchitondoseenza kuti ubvise 350 yako kana kuti mombe handi ndine dambudziko randinaro mumba mangu kunyange ndimuzina wacho saka anoida rekunondibatsirawo sei tine nguva yatinotaudzana handiwana kutaudzana mudzimba mwana wangu atosimuka kuenda kumba kwavo vakagara kana 2 weeks ariko vakagara kana mwedzi akaita mimba yake yakuma 6-7 months koma 8 months anotaura mimba yake kana kumba kwavo handati ndina wana 4 zve vekutanga ndakanosungira kasungirwa ikoko wechipiri wechitatu wechina wese anosungirwa ikoko muchamedu tinozotambira mwana wedu ari kuimabhuru ratooma saka ndizivi kuti ndaitogona ndibatsirawo zvekuti panogona kudhisika sei sezvizvi kuti akataita kudai atobva ari kuumba kwevabereko wavo handichautobva ndaenda kwangu iyo rubatsiro kanzeringi wangoti gwagwagwagwa kahamangu yakadaro zvinhu zvinowanikwa mamisha saizvozvi masvika kudare kuna mambo makakumbira kutokumbira kuna mambo upiwe chiremba kana kuti mwenda vanobatsirwa kana kuna mai asikuone nyaya chiremba nyaya yekanzeringi ubvabvunza kuti sei izvi zvizhinji zvichiitirwa kuvabereki vemukadzi dambudziko rinongoitika kuti pamusha haagari zvikandichasodzikesa haagari pamusha unogara kuvabereki wake tikaverenga 8 years zvamuri kutaura pamwe 2 years ekukaunda madays kana kurekora ndo dzaanogara pamusha ndo zvatinoziva saka zvinotitambudza kuti pfuma ndikada ndakatobvisa pfuma ndikunepaiishema asi zvinondirwadza kuti pfuma ndinobvisirei munhu wacho unogara musha wake izvi kutaura kuti atobva musha ungaitiwo ikuiti pamusoro ndofuma ndichitanga kupinda mumusha umu vanga vakataurirana kuti mwana uyu atimudikana ihuri saka mashoko eyayai ndogara ndichitongotuka huri mukadzi wengozi ndichitanga kupinda mumusha mawanda ndaita kana mwedzi akatanga kundibata kudhoo mai vakanditibika mbambaira tetowo nditibika mbambaira weya ndinoda kuti ndibike mbambaira murume akati vatadza kubika raisi neiratawo obatawo ipapo ndakayamba ndotorwa nehanzvadzi yangu iye bvaatera kunditeera futi inini tafamba kudaro ndinotakura mimba zvinozishanda kusvika wanosimuruka ina handigoni kuzoita se ndendingachagoni kufamba ndinoti inini ndinoita se ndinokuwana
ndinosumuka ndobva ndaenda pane mwana mimba dzese nefoja ndari ma6 years foja mumusha mavo handizi kutengerwa bhurugwa handizi kutengerwa hembe handizi kutengerwa tennis anotora mari onoja nemahuri anotora mari achengeta vabereki wake kuti nditaure zvinonzi murume anotohura anofanira kutobuda murumu yekunze achitodziya achipinda mauri achitodziya kuti zvinzi murume because mwana wangu haana kutamba ujaya ndo mhinduro dzandinopiwa ipapa pane nyaya dzazoitika futi idzodzi vakatonotora nganga yavo yekuchechikwa yakaya ichitoranzi pane murume akafa ari kunoka padho saka murume ndiye ane mhimbo yekusimudza kuti mwana wenyu atadzogara nemukadzi navo nenhau yengozi yenogara yakatukwa mumusha mavo saka ini ndaisumuka ndichienda kumba kwedu iye hotera ndichisumuka ndichienda kumba kwedu iye hotera kamambo yeyo nyaya yasimudzwai wachikumbirwa kudari kuna mambo inogona kunzika asi haigoni kutambirika changamiri inyaya yekusha kwavo kune madzitete eruti uru kune madzitete eruti uru sedare vanhu vari kudanana vanoroorana vanofanira kuti vagadzisana vari kumusha kuti zvaramba vanoimangana kuno kwamambo iri manyaya yakazvimirira isikakumbirwi sezvizvi yakamira yakadai pamusoro zvinobva kwavati chawanetsana nemurume wako nyangwe mubedroom kana chipi chanetsa uya utaurwe inini mai wakabva watosarenda kuti nandichazvigori baba wakatuya nenyaya yako kwandiri zvino kana tazogara sedare ndako wataurira kuti mwana wenyu zvandifura kuvasiki hanzi hauna hunhu unotaurire zvinhu muna tezvara zvakadaro asi tezvara wakatuya nenyaya yako uchindiudza ndikataurwa nyaya yesiki weri ntaurire mambo ndiri kuona kuti nyaya yakutonyanya kutenderera zvanga zvataurwa nemutongo wekutanga tinoda kutarisana nenyaya yamhanharo tezvaro nyaya itoripo ndiri kubvuma nekudayira futi zvataurwa nemutongo abva kutaura kuti rutivi rwese kune madzitete kuna vana mbuya nesooni ivo wavo vanenge vachibatsira vanofanira kubatsira pakanseling nyaya yatiri kudzingana nayo inyaya yamhanharo natezvataura saka awa dai vari kutotaura kuti pa400 iyai yataurwa namambo yataurwa tapedza kutonga tatopedza awo wazongokumbirawo tapedza kutonga kare asi wangu tatopedza dakati andokokumbirawo kuti unogara muchitaura munoimisi kuti ziso nepfungwa dzemurume dziri papfuma yake zvese nhamo yakutamba akanobvisa mombe iyi dzinopera zvega zvinopera ndipikire munapfuma yamati mabvisa kwatezva kana chii you don't care endai munobvisa aiwa saka endai munobvisa zvinezvi zvinobva zvapera kana matizitetemotaazviperi ndiyakakataira nyaya itanani yone musoro wembanditeza musoro wemusha namai kana musoro wemusha ukafuratira chinhu vana havana savanoita baba vari kupinga kuti zvinopera here kana kubvisa mvumo kuya kuti havari kugutsikana munoda kuita counseling here tupe munhu anombopinda counseling session mirai pazvetodaidza munhu anouya muchiri pfuma nditoendesa asi pamusipero aripei vese semhuri mirai henyu mudaidza